ngatidzokere patakatanga kutaura tese tiri pamba penyu pamai muchigara patemporary accommodation paipai. Patakabva isusu tichidzokera makasara muchifunge? Sara ndifunga zvakawanda. Hatitaurei. Nekuti pfungwa dzandinadzo ndainetsa mwana wangu ndichiti dai wandipa mushonga ndanwa ndife nekuti ndosvika kupi ndichikushungurudza. Asi kubva ipapo muchienda akabva ati mama nditi mazviona ndakakudza kuti Mwari vanopindira. Maizviziva here kuti Mukoma Sly vachauya kuzotiona vachikutora mavhidhiyo uchitaura ndikati ayo. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Muri yeZimbabwe tiri kusangana panapa pa Sly Media TV. Tauya kunoku kubare kuchiweshe ndina tatenda mapiri. Chatunza kunoku inyaya yakanaka yatakamboya nayo pano pa Sly Media TV. Pane makore tauya panapa. Iri nyaya yatete Precious Tredemu avo vasisa kwanise kunge vachizviitira zvinhu vanogara vari pa wheelchair nekuda kudambudziko ravakasangana navo makore akati wandei apfuura. Zvizhinji tichange tichitaura iye nezvitauya nevaenzi kuti tizokuradzai pavakugara uyewo zvekare tichikuudza kuti zvinhu zvakamira sei tichikupai update pano pa Sly Media TV. Tinotenda. Ndina Ruth pana. Ruth ni makore mangani? 11. Uri kuita grade? 4. Grade? 4. Last term atimbotaura zvekuchikoro. Last term wakaita nambani? 1. Wakaita number 1. Wow. Aiwa wakanditumira ningirikini report yako. Aiwa tinotenda Mwari. Uri kunzwa sei nehama dzese dziri kukuitirai zvakanaka, dziri kubhadhara maschool fees, dzichikupai chekupfeka, dzichikupai chikafu? Zvakufara. Ufara? Oh, alright. Muno matiri ndo muye muno? Bedroom. Ndo bedroom. Seka kuti wakabata musikana anogona abate muro. Ndo bedroom unorara na mama. Alright. Tiri kuona mune zvimwe zvinhu zvisimo muno. Chishuviro chako ndechekuti muno muve nechi? Nembed. Muve nembeda. Alright. Mbeda nechi futi? Uri musikana akangwara kayo? Wheelchair imwe yamama inokwanisa kufamba. Wheelchair yamama inokwanisa kufamba. Handitika. Right. Kana uchienda kunova chichi ndembotaura kuti mazuva ese usati waenda kuchikoro unosiya waita sei kuna mama? Ndosiya ndavagezesa nokuvabikira. Alright. Unovabikira chii? Sadza. Oh, saka vanozara vachizvitora sei ivo vasingagona kufamba? Unosiya waita sei? Ndosiya ndavaisira padhuze. Usiya vaisira padhuze? Oh, unovagezera kupi? Saka kana makarara apo unozovasvitsa sei uku iwo? Unoita zvekuvatonza. Unovatonza? Vari pai? Pasaga. Vari pasaga? Oh, munhu kana muri yeZimbabwe tiri mumba matete Precious. Tete na Ruth, mwana anogona chikoro, zvinodadisa zvinoshamisa. Tauya panapa nhasi tizere nemufaro kati taura tiri pamba patete Precious pamwe chete na Ruth. Pakambenge pasina kudai, pakanga pasina musha patakatanga kusangana nawo. Regai kukupai kanhoroondo diki tisati tapinda pa presentation ida kuitwa nehama dzatinadzo panapa nhasi uno. Ndezvekuti rimwe remakore ati pfuurei tete Precious ranga riri gore ripi ramakaenda kwachief Nyamaropa? Muchayoga? 2023. Alright, 2023 ndizvozvo. 2023 vakaenda kwachief Nyamaropa vachinotorerawo nyaya yavo ikoko. Isusu veSly Media takara tichienda kwachief Nyamaropa. Tavaona ikoko vachikurukura nyaya yavo yekuti vakasangana nedambudziko rokuti havachakwanisi kufamba, havachakwanisi kuzviitira zvinhu. Mushure mekunge vachitsanangura ivo nhoroondo yekuti ndakanga ndateera murume kugirlfriend kwaanga aenda, ndasvika ikoko ndichibva ndazorohwa ndokubva ndazotyoka musana. Kubva ipapo handinozokwanisa kunge ndichizofamba uye handazowana complete medical attention yakanga ichidiwa kuti utano hwavo nemabhonzo avo adzokedzane pekare kuti vagokwanisa kunge vachizvifambira vachizvi
zviitira kubva 2023 kusvika 2026 nhasi uno. Taona kudaro taona machief Nyamaropa takabva taona kuti nyaya iri pana tete is deeper than what she was saying to the presiding officer who is Chief Nyamaropa. I decided personally to follow her from Harare then, and I had to come here, and then I went to a place where she had been given a temporary shelter. And that's when we did an interview with her, and then she was able to narrate the whole story that led to her being in a wheelchair as we see her today. And after our discussion with her, after the interview that we had, it touched many people. Some of them donated whatever they managed to do. Some sent her cash. Some gave her some groceries. Some gave her a lot of things, as she will explain after we met her. Why am I speaking in English? For those that do not understand Shona, we want them to be able to hear the good news that we are bringing as Sly Media TV today. Then what followed was the chief in this area decided to give her a place, and the place needed to have a house, and the house needed some money to be able to build that house. And this is what we are going to be talking about today. Precious life touched many people, not only in Zimbabwe, mostly those that are in the diaspora, and there are a Zimbabwean community with a loving heart who were pushed by God to do wonderful things towards her life and her child. And today we are so grateful that we are here to talk about this testimony where we are under a roof. She's on a wheelchair, and we have got goodies for her. Would want to have a brief presentation from and introduction from the people that are around in this house that Tete, Precious, and her daughter Ruth are now living in. Tete takutanga kukwasai makadi Tete Precious tiripo makadiwo tine mhuri iri panapa. Imimi ndimi mato MC wedu nhasi. Tinogona kutiudza kuti vari panapa ndanani venyu. Makadi mhuri yeZimbabwe vamuri kuona vari pakutangawo maiguru muroora tinotenda ava vari panapa mwana vari Mukoma knowledge avo ndimai makeche vari kokutanga wanzi maiguru ava ndosisi vangu vari kundicheketa. Handitika sisi vachataura vega kuti ndisisani ndikatimbomira ipapo tobva tauya pano mukomana mujaendi uyu mwana wangu anonzi Bole. Anonzi Bole. Handitika pamberi pacho munin'ina wangu vari ndomai vedu ndomama vane varitungamirira mhuri yese. Handiti aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe sekunzi kwamukuta ndo introduction yatiri kupuwa panapa yehama dzaTete Precious. Regai titangire kuna mai makeche. Mai makeche maakusimudzira patasirwa naTete Precious amai Ruth. Titaurire zvakamira sei? Tiri kuona zvese zvakangodai zviri panapa. Tiri kuona Tete vakagara pauche. Tiri kuona mune mhuri yakanaka iri panapa iyi. Mungatanga nekutizivisa kuti makamira sei patimu yenyu iri panapa? Totenda mhuri yeZimbabwe makadii. Ndoda kutanga kutenda Mwari. Tinotenda. Aita kuti tisvike pano. Yokutanga vari kokutangawo. Ndo amweni vangu mai. Tinotenda. Wakabereka murume wangu. Tinotenda. Saka toti gogo makeche. Gogo makeche. Tinotenda zvikuru. Regai tiwane mukana wekuva makadii gogo. Vamwe vazhinji vanoziva nekuti gogo Jaravasa. Gogo Jaravasa. Tinotenda. Tinokwanisai gogo Jaravasa. Tinotenda nemhuri yamauya nayo pano iyi. Tisati vapedza zvavari kuita vatotoziva kuti ukaona vana vachiita zvavari kuita kune mumwe munhu ane rudo rwadyarwa mumhuri iyi. Tinokutendai gogo Jaravasa. Maita basa. Pfuurai nyumberi mai makeche. Ava madzimai Precious, madzimai Priscilla ndo Tete hanzvadzi yemurume wangu. Tinotenda. Ava vakomana vaviri avana vangu. Tinotenda. Ava vari pakati avo ndiTete avo. Munin'ina wamadzimai Priscilla. Alright. Uyo mwana wedu Tinotenda. mukudzi makechemo. Aiwa ndo uyo muzukuru atora basa redu rephotography. Anonzi ari muzukuru. Anonzi Faro.
Faro ndo last born yawo naika yamadzimai Priscilla. tinotenda zvikuru kwazvo. Hey. Thank you so much. Chii chatisvitsa pano nhasi tisatadzokera futi kunorondei kumashure? Chatisvitsa panapa inhau yatete vedawo ndo vatauya pano kuya kwakaita tete Priscilla. Last year pavakauya vachita muri kuenda unoona ani hama yangu yandanayo kuno vatitsanangura zvavakatitsanangurira vatapinda munzira nagogo nini nawo nabhule vatasvika pano vatasikovaona netaunzira chikafu chaungaunzirwa natete nembatya vakazototitsanangurira kuti mwana uyu na school fees vari kutobhadhara. Tinotenda zvese vari kuita yaruth vatatoziva pabva watisiya uchitipawo mafoni namba kuti kana ndikazokutumai kana ndikaita sei mozviziva kuti kubare kwaanani kwane mhuri kuna tete varipo family member yedu yataanayo. Saka pavakazoti ndikuuya kumusangano vachingosvika vakati ndasvika nhasi ndikumhanya kuenda kuchechi but tichingopedza chechi kutanga tofanira kutanga taenda kuenda sei kunotora tete vauendere madhezi mashoma tumhenge tinawo nguva iyoyo tozovadzosera nonde ndada kudzokera vatauya kuswera zuro tasvika pano vatavatora tete tangosvika tikati atiri kumha tikasikuona vari pana pana sekuru sekuru hanzi sekuru ero hanzi ero ani sekuru aiwell vatobatsira kugadzira kuti ndosiya pamba pakiwa nanzwa kuti muri kuvatakura vatangotakura navo vataenda kumba kweyo vada mhenge tine nguo yakanaka navo tichimboona kuti pamiri wavo zviri kurasikira papi chepo chapo nekuti pamwe pacho mwana ndiye anenge anavo haazonyatsogona kuti nemo basa riri kubatwa nemwana uyu rakangooma Sly. Saka ndobva tange tinavo vatapedza nezuro ndobva tabudawo navo tete vakati ndaona kuti vambonodya kuchifambawo navo tichitsvaga zvavari kuda nekusenda tengera mwana grosari rake rechikoro nhasi kusendibva ndopatakazvitaura neministro. Saka nhasi ndokuya kwataita kuzovasiya mabhegi aimbatya dzavo mbatya zhinji dzinenge dziri memoyo ndedzaruthi mabhegi maningi navo vanozopfekedzana vari kutoziva papapa kubva chakavanzika chepasi chacho chirimo imomo kusvika kune chekupedzisira kana ari sapure hatichatotaura saruth tozoona ipapa vanoziva kuti hasina chakati chekuchikoro zvaavhura akufanira kuita sei kusvikira pavanodzokawo October but zvese zvinodiwapo vanoita sei zviri covered. Tinotenda zvikuru. Mune zvimwe zvamuda kuwedzera? Ndoda kungototendwa hangu tete nerudo rwavari kuita ende rwavainaro tozvisiva edu ndo zvavari but tinoda kutongoti Mwari varamba vachivawedzera zvisagumire papo izvozvi takutoronga zvekuti vamboendwa navo kuZambia timboona kuti vanokwanisa kunorapwa here takungoda kuzamawo kuti zvatiri kufunga zvimboitawo. Ewa tinotenda chinangwa chiri chekuvaendesa kuZambia muchidimbu ndechesei machuza Zambia? Tanzwa kuti mari yambotsvagwa inenge iri kutadza kunyatsobatana kuti vaitwe operation varapwe muno muZimbabwe. Saka 2 days atanga tinawo tatoona kuti ndofunga vakaitwa operation iyoyo vanosumuka vakafamba. Tancho tikavaisa pamubhedha vakasumuka mukavafambisa 2-3 steps vanofamba kugara pasi but kuno kana vakagara pasi nemwana uyu tonga tine zvimwe zvatakatosikuona pano kuti kana akutoona wagese papanisa saga ovazvuwa ovaisa mubathing room nesaga ovagezesa ovaisa pasaga pai ovazvuwa ovadzoka ovasiya panzvimbo pavo. Saka kutoreva kuti every day ndozvanoita kana asina kuzvita kusena achienda kuchikora adzoka andofanira kusvaisa pasaga pai ovazvuwa onovaisa mubathing room ogesa. Ndofunga murungona nezera rake Ruthu 10 years 11 years ari grade 4 zvakangoma. Saka tazoona kuti mari inogona kunge iri kuramba dzakataurwa dziri kudiwa dzacho hadzisi kunyatsoita sei hadzisi kubatana. Saka tambofunga iyo kuti kumboona kuchirapwa mwe achita sei vachipora kuZambia ikoko kuti mari iriko inogona kusenzeka inogona kusenzeka tozoonawo zvine zvichidiwa pamberi. Takaona munhu akagona
famba ke zviri nani. Tinotenda. Aiwa pakanaka. Mhuri yeZimbabwe inhoroondo yatiri kupiwa naamai Makechemu yepavasvika nemhuri yavo yakaungana panapa nerudo rwavari kuitira kuna amai nemwanasikana. Vamwe muri kuvaona kekutanga, vamwe vakavaona paSly Media patakatanga kutaura navo kubva vachiri kwaChief. Nhasi taita rombo rakanaka kuti tina tete Priscilla, madzimai Priscilla, handitya regai tichikukwazisai tichinzwa izwi renyu. Makadii munhu waMwari? Tinofara hedu makadiyo. Makadiyo. Zviri kungonzi pamakauya makabva vakazosvika. Muri kubva nekupi? Ndabva nekubhindura. Kwazwai muri yeZimbabwe. Ndinoitwa madzimai Priscilla Makechemu, ndiri muyera moyo. Amai vangu chaivo. Ndinorarama ndiri kunyika yeEngland. Mwari vakatiwanirawo nyasha. Zvazvakambosunga tiri mhiri yegungwa, asi Mwari vakatiitira nyasha zhinji. Ndoda kutanga kutenda Mwari nekuti zvinhu zvese tinotungamidza Mwari wedu, ndiye anotigonesa. Ndaingoonawo ndiri paYouTube rimwe zuva. Ndobva ndanzwa nyaya yamainini Precious. Ndobva ndati regai ndigoidzokorodza futi. Ndandiri kubasa, ndobva ndaidzokorodza. Saka pandaiteerera ichibudiswa, ndaitosvina musodzi kuti upenyu hunogona kumuka wakachinja. Saka zvakandibata. Ndobva ndatanga pandakadzokera pechitatu ndo pandakazonotora nhamba dzenyu Mukoma Sly. Pandakatora nhamba dzenyu ndakatraya kuvabata, asi mafoni aiti netse ndofunga kunoko kumamisha network. Asi ndakazokunda kuvabata. Ndobva ndakutanga kungotaura nawo sekutamba, ndakunatsobvunza kuti chii chakanatsoitika, ndakunzwisisa. Ndobva wanditi handitori muyera moyo. Ndakanzwa kufara zvisingaiti. Tikati Mwari vanokupa hama. So ndaitogadzirira kuya kunoku last year October. Saka ndakatozviudza kuti ndinofanira kuti ndisvikeko. Ndoda kunovaona ndega nemaziso angu. So tasvika tauya kuno last October, Mwari vakatungamira, takabva ndauya namama naBhule nemuroora. Ndobva tasvika kuvaona. Pandakavaona ndakabatikana. Ndakabatikana nekuti upenyu takatokura tichishupika, hatina kukura tichiudzwa tichiwana zvese. So ndavaona kudaro, ndakabva takumbira kuti tione marekodzi avo ekuchipatara. Takaratidzwa. Ndokuma tinombozviona tiri kumabasa kwedu uko. Ndakaona kuti pane basi. Ndobva tasiya zvatakasiya tikadzokera. Asi ndadzokera inini kuEngland zvakaramba zvichindinetsa. Saka ndakatanga kubvunza kuti chavanoda kuti ndichinge ndichivaitira chii. Ndobva vanditi zvamune asi munhu anodhimanda. Vakati zvamunenge muchingokwanisa sisi ndo zvamunoita. So ndatanga pano neapo nchitumirawo tumari ndimunozva zvamunoda kuti ndokutotanga kuvaka kwatakaita upenyu nekuzivana kusvika tasvika nhasi patasvika. So ndakasvika ndikati kune muroora chekutanga tiri kuinda kumasowe kunonamata. Asi tichingobva kumasowe takananga kubare ndizvo. Kuuya kuzoona shungu dzangu dziri pamwana. Amen. Nekuti ndikatarisa mwana mudiki. Saka tinenge tine chishuro chekuti dai mhuri yeZimbabwe yatibatsirawo zvakare futi kuti vawane medical yavari kuda. Zviite zvakanaka nekuti shungu ndedzemwana kuti mwana achengeteke zvakanaka. So takabva tauya tikavatora. Mukoma Sly ndaiona shura raMwari. Taivafambisa mumba. Kubva uko kukorido kunosvika kuvaifamba. Hatina mbofera taita dambudziko. Taitovafambisa pano neapo, pano neapo, pano neapo. Saka takabva tati zano nderipi toitei. Saka ava vakabva vazotanga kuti nyaya yekuenda kuZambia. Nekuti yemuno makosta acho ndo akatikwirirei. But uko zviri nani zvinogona kubatsiri, tinogona kutsvaga kana Mwari vakatitungamira. So nhasi ndo patazoti saka nezvo takabuda nawa zvakare. Takatogeza tikabuda, takasira tichatenderedza muHarare. Tasira tichatenderedza kuti vamboonawo environment imbochinjawo. She's confined to one place most of the time, so to give an opportunity to drive around.
ndozvatisvitsa pano nhasi saka tabva tabatana zvedu semhuri tikati ngatiite sei ngatiendei tibva tanovasiya timeke sure kuti tavasiya vari right mai guru ndopa wakati neziro manheru nachiti ana Mukoma Sly was like vandoziva here kana kuti zvikanziva saka ndo zvatisvitsa pano chatisvitsa pano ndiMwari nekuti dai panga pasina imimi makavatora pekutanga ndichinoiona kuYouTube ndaisambowaziva asi ndakafollowa program yenyu ndinotoifollowa dai pasina imimi dai ndisingavazivi saka tinoda kutokutendai zvakare matisanganisa mukatiita kuti tive nehama yedu isi tototendawo ivo vakaenda kwaChief Nyamaropa nokuti dai pasina kuenda kudare kwaChief Nyamaropa tisina kumbovaziva asi vanhu vazhinji tinongositi kana tikavaonawo matare zvikapera patikaona kuti pane need iri deeper than zvavakataura kuna Chief Nyamaropa ndikazoti vaita vekuvatevera kuuya kunoku kumba kwavo ndo patakasokutanga kutaura vachigara kumwe kwavakambenge vachiita se vachigara ikoko asi ikoko futi vakanga vatopuwa notice so it was an urgent matter which we didn't know what to do asi tinotenda Mwari kuti Mwari vakapindirawo kubva ipapo kusvika izvinezvi taapano pamba ndandango ndingokugama ipfuurai zvenyu mberi muchitaura tete madzimai plese kana paine zvamune muchida kuti taura zvenyu ndatopedza matopedza tinotenda regai tiende kuna tete Precious amai vangu ndiye zvoda kuziva kuti muri amai yangu pamwe pese akuenda musina kundiudza kuti uri mwana wangu ati muri kunzwa sei nhasi ndikunzwa zviri right handiti ndaendawo kumafura mhepo ngosera ndiri mumba dzakangogara tinotenda pavakambouya pavakatanga kutaura nemi pafoni maingoti pane vandifonera vari kuUK Mukoma Sly ameno saka nhasi tiri panapa amai vangu muri kunzwa sei neukama hwamanawo nemhuri yekwamakechemo namadzimai Priscillawo zvekare nezvavari kuita mukati meupenyu hwenyu nemwana wenyu tichitarisana necondition iripo yezvinezvi yatiri kunamata kuziva kuti Mwari vakatitungamirira zvinhu zvinogona kuita zvakanaka tinoda kungonzwa mashoko enyu ndikunzwa kufara Mukoma Sly nekuti hazviitwe nevangani dzimwe hama zhinji dzogona kunge dzichifolowa channel yenyu vachindiziva asi havasi kukwanisa kuti vanditsvage asi ndoda kutenda nemhuri yatibatanidza kuti rudo rwavainarwo haruitwe nevangani nekuti ndatingoti ndikarara ndinomutsa ndinomboda kugara nekuti marutivi aya ndechidzwa kunge ndakatsemuka mabhonzi eumu saka handina kana kuona chakaipa zvese vaitondiitira kudya ndaitoita zvekuramba ndichitoti ndingashungurudze vanhu nhau dzerisesi asi vaitondimanikidzira asi handina kana hama inokwanisa kuva nerudo rwandiri kuitirwa kubvira pamwana chandada chese ndinoitirwa handida hangu kunyepa handiti tinotenda ndikuona pamakapedzera kuuya pana pauche yange isina kumira zvakanaka tikamboita vamwe vakambotipromisa asi hazvinazobudirira inyaya yaindidzimbira nhasi ndiri kuona muri pauche zvakafamba sei uche ndakatengerwa naChief Makope ndovakandipa uche naika ndezvarini pane 2 months tinoda kuvatenda Chief kuna Chief zvinoratidza kuti Chief Makope nhoroondo yavo ndivo machete here vakazokuwanisai pekugara panapa taurai nhoroondo yenyu paipa tapedza kuita interview nemi takazotanga kunzwa nyaya yekuti umwezve arikuda kukuvakirai pekugara hatitangirei ipapo tichienda kumberi zvichokwadi pane vakandiona pasocial media ibvai mati paSly Media ndo TV yenyu saka vakabvaudzwa nevamwe ndobvati nzvimbo anayo vandaudza mai vari kuSouth Africa vacho vakazodivakisira ndobva vati pari kuitwa mari ndobva tataura bvavatumira mari bvatamupa munhu wacho bvatazonongedzerwa panapa saka mai vavo vanotumira mari kuhardware yekuti vakati ndikatumira kwamuri ndenda kutokupai basa rekuenda unotora nekudi
saka vane hardware vakati tipote tichitaura namufundisi ndo vanopota vachitumirwa mari yemarata zvekuvakisa panapa isu chedu kuzongotuma munhu anonotora nekutsvaga mabhiridha naika tiuza kuti vakati havari kutaurwa zita ravo handiti tichangoikipa security yakadaro idisclaimer yavo asi toda kuvanamatirawo kuti Mwari havasi kupa nekuti vanazvo asi kuti ivo vane zvavasunda asi zvavo zvisina zvakasungika zvisiri kuitawo muupenyu hwavo nyange tisingavazive. Tiri kunamata kuti Mwari ngaavapinduro minamato yavo pamwe chete nemhuri dzavo neextended family yavo nezvavakakuitirai izvozvi. Hapana ukama huripo handitika asi vanhu vakangosundwawo naMwari kuti regerai tivakire amai imba yekugara. Ungade kutaurira mhuri yeZimbabwe kuti imba yenyu yamana ine marooms mangani? Imba yandinayo ine 4 rooms. Inoti bedroom yangu ine bath ine toilet inopinda mukati imomo kwozoti dining nespare. Dining ndo yatiri iyo ine. Dining ndo yatiri ino. Ende yakakura amukwanisa kundichekerawo kukona kuno. Ndoitawo karoja renyu muite landlord. Saka nepatave yezvinezvi tiri kuona kuti construction ichiri kuendera kumberi. Imimi takatarisa kuna Mwari musika vanhu hungu makasangana nechallenge yamakasangana nayo yatiri kuziva nekunamata kuti Mwari vachakusumudzai pauchena. Mashoko enyu imimi kune vese vari kukuitirai zvavari kukuitirai, vamwe vakatumirawo kana $30, vamwe vakatumira 50, vamwe vaita se vachisa kueco cash kwenyu. Chii chatiri kudzidza paupenyu hwenyu nevanhu vari kukubatsirai imimi? Ndinoda kuti varambe vaine mwoyo wakadaro. Kana inini zvikanzi Mwari vapindira ndatova nechidzidzo chekuti ukaona munhu awirwa nematambudziko unofanira kumubatsira nyange uine chidiki. Mwari vanokuitira nyasha. Handiti ngatidzokere patakatanga kutaura tese tiri pamba penyu pamai muchigara patemporary accommodation paipai. Patakabva isusu tichidzokera makasara muchifunge ndakubvunza mubvunzo nandomati ndakasara ndichifunga zvakawanda. Hatitaurei. Noti pfungwa dzandandinadzo ndainetsa mwana wangu ndichiti dai wandipa mushonga ndanwa ndife nekuti ndosvika kupi ndichikushungurudza. Asi kubva ipapo muchienda akabva ati mama nditi mazviona ndakakuudzai kuti Mwari vanopindira. Maizviziva here kuti Mukoma Sly vachauya kuzotiona vachikutora mavhidhiyo chitaura ndikati aiwa. Mwari ndimwari wakanaka, Mwari ndimwari ane rudo. Mwari vachitaurawo zvekare kuti mungagona sei kuda inini muchitadza kuda hama dzamugere nadzo. Toda kukutendaiwo mhuri yekwamaKechemu madzimai Priscilla nevakomana vese vari panapa naGogo kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Tiri kuona zvamatiitira panapa izvi. Isusu tiri Sly Media tinokupai kutenda kukuru nevamwe vese vane chikamu chavakaita paupenyu hwatete Precious pamwe chete nemwana, nekuda kwekuti tikauya tikarekodha pamwe tinoshaya chekuvasiyira asi uchitoona kuti pamba pandabva pane need. Magarira vakaita kamuvaisira chimwe chinhu apo chavanoisa makumbo avo vakagara vakadai vari kuzvimba ivo vakadai so anongoramba achizvimba. Munovatsvagirawo chinhu chinoenderana nepavakagara apo zvokuti vanongotasanudza makumbo avo so kana maona vachikoniwa pane vanozovabatira. Tinotenda kudaira kuti anogara navo futi ane zvaari kubatawo ipapa. Tenda kwamuri Mukoma Sly maita kuti tisvike pano tizivane nemukoma wangu Precious. Tozotenda kuna Gogo Ja vanova mai vedu. Dai musina rudo rwamatipa kudai, dai makati kwete handidi kuti mudai, mukoma wangu havaigona kuzviita. Ndouya kuna mukoma wangu Priscilla. Ndinoti amamoyo Mwari ngavarambe vanemo zvisagumire pavari chete. Ndouya kuna mukoma wangu Precious. Ropa rakanowirira mukoma tichange tiri tese. Mwari akati hakuna chinoramba kana Jesu aripo. Ndozotenda neIPad iyi yamuri kuona iyi yatengerwa Ruth
kuti akwanise kuita homework yake apa. Saka ndinoti Ruth, tenda mama vako. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tinotenda zvikuru kwazvo. Taizoda kuti tiwane mukana wekuti atitaurire magariro avanoita, asi kwanhasi regai parizvo regai timbomusiya ari kuchema nemufaro nekuti upenyu hwaanga anahwo hwanga hwakamuomera, asi mwana anotori neushingi. Tiri kunzwa amai vake vachitotaura kuti ndakanga ndichida kutora mushonga kuti ndizviuraye, ndipe mushonga ndife. Iye akataura kuti aiwa, Mwari vachatiitira zvakanaka. Muprofita pache zvake, she's a prophetess, and we are here, and she saw these things. If the truth be told, she saw these things before they happened, before they manifest into the physical. Tinoda kutenda. For those who may not be able to understand Shona, Ruth has been given an iPad so that she'll be able to do her homework on this iPad. She's a brilliant student who needs all the support that we can have. We understand the school fees is being taken care of, uniforms as well, is it? A brief of Ruth. She's 11 years old and she's a brilliant student who is going to school. We are glad to understand and know that until Priscilla is taking care of her school fees and other things that are needed at her school. She's the caregiver of Precious, and at her age, we would call that child labor for her to be able to lift up her mother. And we are told she would drag her mother from the bedroom to the bathroom for her to bath. She would put a sack underneath, and then she would then pull her. The strength that she has as a child, it's not a normal situation. It's a situation. That's the reason why I'm saying there is need for someone out there to be able to donate some money that will go towards a maid or a care worker who can reside here until until Precious is completely healed, and she'll be able to do that on herself. So we need, and we are appealing for someone who can be able to donate towards that initiative. Every day when she goes to school, she'll wake up her mom, sit here somewhere, and she will sit all day at the same place without any movement. She, as a normal human being, there's obviously bowel movement. She would need to go to the toilet, but she's not able to do that because she's not mobile. So that's the reason why we are appealing to you Zimbabweans out there, that if we can find someone who can be able to meet her at a point of need and be able to help Ruth so that she can concentrate on her homework rather than being a caregiver for her mom. So there is a need here in Bari. To you wonderful listeners on Sly Media TV, people who are full of love, we want to thank you in advance for coming to her rescue. We now speak with confidence because when we appealed to you, she didn't have a house. Now she has a four bedroom house. When we appealed to you, there was no food, there was no clothes, there was nothing for Ruth to be able. At the time that we spoke to them first time, she was in arrears in terms of school, and at some of the days she's not able to go to school because her mom will not be feeling well. She will end up staying with her all day here, missing important lessons as well in her life. Here's the reason why we are appealing to you today. We know you are going to do some wonderful things, and a miracle is going to follow after your donation in your own family. Nekuti zvinotaura rwakakomborwa ruoko runopa pane runogamuchira. Ndonzovesa tafumane ndina tatenda mapiri tiri kuno kubare pamwe chete nemhuri yekwaJaravasa nekwamaKHM. Tinotenda zvikuru kwazvo. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.